Hello and thank you for tuning in. Zita di Elizabeth Nyagwe tiri pano pa SlyMedia TV tichikugamuchirai tichikutendai zvakare nekusubscribe kulike nekukomenta kwamunoita kucomment section. Nasi tambobuda takananga kunzvimbo inonzi iyo Greendale kuti timbonzwa kuti nyaya dziri koko dzakamira sei. Tashanyira imwe mhuri ine dambudziko ravatiwo rani makore asi toda kunzwa kuti dambudziko iri rimborirei. Mama, tinokutendai nekuchigamuchira pamba penyu. Akadini tiripo umushende kupiko mama kupfungwe kwa Murewa. Ai kubva kupfungwe kuya uzogara kumadheudheu. Saka pari sei pamba pari nani hapo naika imi makatororwa ere kana kuti ndakarorwa nemurume wangu kuti newana 3 wana 3 ava vasikana musikana ane 10 years ari grade 5 mukomana ane 8 ari grade 2 no 4 years ECDA yadika. Okay, tatukaona kachimhanya tikatoza kuti ava vachiri magrade pamba. Oreti mama, nyaya tafambira nhasi mungatitsanangurire kuti dambudziko raminaro rakatanga rini? Chokwadi dambudziko rakatanga COVID, pakatanga COVID pakatanga kuloka nditati 20 pakatanga dambudziko rangu mushure mokuti munin'ina wangu akanga aigara nasisi wangu. Agara nasisi wangu akadzika kumusha. Saka munin'ina wangu pakadzika kumusha, sisi wangu akabva wadzoka lockdown yechipera. Wakasiya mhuri yawo kumusha. Saka pakadzoka uyu munin'ina wangu akaramba kuzoita se kudzoka. Handizivi kuti angafambawo sei achinzwawo nyaya dzakanzwa. Saka ini akandifonera akati inini handichandzoka kupi kubed bridge. Saka ndikamuti sei achibvanza handichakwanisa kuita se kuenda ikoko. Ndikati alright. Ndichaya koko kubasa. Ndikati alright. Saka uyu akabva azokwira bhazi bva azouya. Saka sisi wangu taitotaura tese zvakanaka pasina chakaitika. Pasina kutukwadzana kana kuita sei. Saka pakuningirikina wakabva uyu andofunga akanyora status ari kumusha munin'ina wangu. Handizoti status yayo kuti chii. Saka sisi wangu akabva andifonera kubed bridge. Wanditi waona here status yenyu nomunin'ina wangu. Ndikati hanzi mina ndikisire airtime itese uione. Abva ndisira. Status ye hana kuiona ndofunge ngeabva. Ndikati chingosiyana inazvo itese zvapera. Chibvanzi alright vatagara. Wafona futi mangwana. Chibvanzi manda ari kundiudza kuti ndakaromba. Ndikati imi munorwadziwa nei kana musina chamukabata. Siyana inazvo. Chibva fona ndofunga akakonfirma kumusha kuchechi kwaakaenda achinobata nozvo rani rawo. Akabva atanga kutuka kwaakaenda kuchechi. Chibva afonera maneighbor yaenda kuchechi nayo achibva atuka. Ndopo akazofonera inini. Achibva ati mandingabve ipapo because ari kundiudza kuti ndikabata mushonga. Ndikati inini handisi kuziva nyaya dzenyu. Munopedzerana muri paukama hwenyu. Tagara pakaenda hanzvadzi yangu mumwe uchidiki gotwe rekupedzisira mumba medu. Achibva adzoka. Pakadzoka kubed bridge achibva aenda kumusha kuna amai. Amai bva wafona waudza sisi wangu kuti mwanangu nesingada kutendera nisingada kuudza pane pawana wese womba medu wari kukuti ukaromba pana sisi wangu wechi number 2 nehanzvadzi yedu number 3 naiye munin'ina wangu wandikasiyirawo. Chibvanzi alright. Ndifonera nzi amai mukuzviona zvandaudzwa naamai chokwadi kuti wana wakundiudza kuti ndikabata mushonga inde zvishandira. Ndikati inini mitese siyana inazvo ndichingowatsitsa siyana ichi inazvo. Chibvanzi alright ndichawabata vanhu ivavo ndovandochengeta asi unoona vachinditambudza. Ndati alright tagara. Munin'ina wangu ebva auya futi wafona futi nzi wachiudza murume wangu nzi dzinga mandi pamba papo. Chibvanzi nawa ini handikwanise kuti ndikudzingire munin'ina wenyu munozviita se munozonditi mangwana ndakashata. Chibva ndati mai izvo zvazviita amai chibva waiswa airtime wandifonerai mandi mudze bakirai kuti dzinga mwana upi dzinga munin'ina wako. Vati ini handizvikwanisi. Ndibva ndati mai munoziva here kuti chimuromo wandikapindura munoziva here kuti pawana wese hazvikwanisi kuti wamuri kutemba kunaye kuti ndiye anokuchengetai ndiye wamunobva mati ngabve azviite chinzi iwewe watonzi namaisiti uchatobva uchisiya tuwana tupi itoto. Ndichibva ndati alright ndamira. Ndakaenda kuchechi chibatsiwa ndichita sei. Ndopo wakandikatanga kumonywa zuva rokutanga. Ndati izvi zvinesingambobvire kana kuitika muupenyu hwangu ndaingoti ndikararamba ndiri ndomuka useni. Ndichitoratidza kuti ndatomuka nguva dzekurara. Saka apa zvikatanga kuti zvinondipa hope kana kuti kumazuva asati ranyura ndongotini homba unzi ndina kunorara.
ndopinda mumba mume ndotanga kumonya kana zvatopedza kumonya zviro ndopandopatika uradzo nderese ndapedza hope dzidzi ndogara ndobva ndaudza mai ndikati ini mai ndikuita sei ndikuona sisi wangu vari kuita sei vari kundimonya amaisidhini vari kundimonyera chiko uchibva nzi ameni pedzerana ina nhaukama nemi ndikati alright chigara ndichibva ndapopera ndikati mai ini ndikuhadziwa ndagara meni mazuva ndichiita se ndichimonyiwa ndichitowisa nawo ini ndikuwaona fesi yawo vari kutowaneni zvechokwadi vari kutowaneni achibvanzi kana ndiri munoende kudya chike ukaonda wewa nana basa newe ndati alright ndagara ndichienda kushandiwa ndichiita se ndichibatsiwa ndichinamatawo dzimwe nguva ndichiona vachingouya chete ama achibva nditi uya kumusha ndakwira bhasi ndichidomboedza kufamba kumusha tikaenda kumusha ikoko hazvisi kupera ndodzoka futi kunoko zvogara 4 years saka pa zvanga zvakuti ndikafamba zvezve kana ndikati ndikaona kana basa ndoti ndikabva kubasa zvezve ndichishanda ndokunotanga kubatwa nehope dzidzi dzokuti murodhi ndotanga kukotsira zvezve ndoti iri kana ndichitofamba munhu kana anenge anditaudze ndopazviro zvotanga takupatikira asi ne ndichitofamba pese pandichiita kurota ndiri murodhi saka zvagara 4 years ndichingoti zvichapera zvichiita sezvichapera kumwe kwatinotoenda tichidirectiwa ndichitosvika ikoko ndichitobatsiwa ndichitoudziwa dambudziko nomaitirikira zvikaita se zvikaitika hazvisi kupera saka amai apa mai manje ndikabva ndabva kumusha mai manje apa izvezvi hapanana mwedzi ndikati inini mai moziva kuti ndikutambudzika ndagara inini 4 years inini ndikufamba ndikubatani zisi wangu handiri mukuzviona imi munoti kwanzi ari kupfekedzwa fesi mushure maipo pesa ndaenda kumusha pano ng'anga yawakabva iwe kubed bridge hanzi wana wenyu vari kundinanga uroyi vari ndiwo saka ndida kuti ende kung'anga ikoko harimene ndotora here zita rong'anga rai zvina kuipa kwase tasvika ikoko tikavasvikira wariko wabhuka ng'anga iyeyi wasvika wabhuka ng'anga atapinda meme atapinda nzi muri right here vazukuru tiri right chibva nzi muri right here kwamukubva tikati kuri right hanzi ndikuona hamuna kuyanana chibva tanzi chokwadi hatina kuyanana tiri semhuri tu chete ndiwangu wasipo chibva nzi ndikuona hamusi kutaudzana kaimiwa nemi chibva nzi chokwadi hatisi kutaudzana sekuru chibva nzi ndikuona pamuri apa pano mumwe hwana asiri kurara usiku ari kuita se ari kumonywa ndaona mwana yeyu achangodembudziwa kahwani nokahwani achibva aita se achibva afa hanzi ndopanzi buda panzi inibva ndabuda panzi ubva wasara vamwe waisa achibva nzi sekuru tiudze kuti zvikukonzwa nei sisi wangu ndiwanga wakabhuka ng'anga ndiwakanga wane ringi neng'anga iyoyo chibva ndibhadharai mari ndikudzei muchi muroyi wenyu ari kukuita se ari kukutambudzai wati nini nditobhadhira mari yani 3500 chibva nzi pane kwatinoiwana mari ipi iyo chibva nzi chibhadhirai munayo waburisa 200 wakanda muhari chibva nzi baba wenyu vanokutongai ndiwane wari kukupfekedza fesi iwewe kutaura sisi wangu inini ndiwari kupfekedza fesi kuti amonye upi uyu saka pari kudikana mari 3000 kuti ndikwanise kuita se kuno kubvisira urombo uri mudzinzamini chibva nzi 3000 tinewana kupi 3000 yototenga mota tikwanise kuiwana chibva nzi achibudai mudare remani masekuru kana mane mari moita se motsoka isusu vatadzoka ndadzoka kudaro ndikati nei munhu anobatsira tabhadhara mari mabhadhara mari imimi 120 bva mazobhadhara imwe 200 zvisina kudhifenda munhu ari kunzi ada kufa wacho here zvinhu zvinofamba sei chibva nzi nasisi wangu aya handei tikati asi isu pakufamba tifambe panzvimbo 1 sei mati mimi tifambe pang'anga chete hanzi kana mune mari tsvagai kumwe tiende kana kwana tasvuka tikati isusu hamuna mari maita kuti futa isi hatina kuramba kuuya kwamaita se matidhonzera kana kuchechi kunofambwa kuchese tichiona kuti chii chiri kuitika chibva watokwira mubhazi vawaita se vadzokera amai bva wauya kuno ndichingosvika wakanditemerera nyora dzavakanditemerera sisi wenyu vavo iwo kung'anga ikoko vanditemera nyora dzavanditemerera ndichingosvika kunoku ndichipinda umba kuti ndirare pazvatatanga kuteta wese ndei mai amai wangu waripo wangu watishedziwa anzi ndikati mai zvatanga futi zvakutotenge zvitori wese zvakutonditesa kana kuita se kisa musoro pasi chibva nzi ndokupera kwazvino ndikati ayo hakuna kupera kuita se ukadaro amai wangu achitoti mangwana vari kumukira ndikati ndopakanira murume wangu munomukira sei kwa amai iwo musati maona kuti warara sei wapi wari kumonywa wacho
chibvanza ndikumhanyira kupi kumba ndofunga amai akabva azoenda mangwana chisati nokurara tiri panapa taenda futi kuchechi nemwe sisi wangu anogara kumabvuku patafamba atanorara ikokoko amai ndasvikira kutofona unzi ndapa bus stop ndadati se ndadatenda ine handina kupikisana vanhu vavhurira bva ndasvika vanhu vakwidza mota bvaita se bvaenda zvinhu zvezvo zvakuramba zvichita se zvichingondimonya pataendawo kumwe kuchechi kwatikaenda kuchitungwiza kwatakadirectiwa uno mumwe kuno mbiri kwekwe ndasvika ndichingopfugama chingonzi muri kufamba henyu naamai ava iguwa pavari apa ndaona sisi wakaronga pamushonga wachinodeketesa nozita ravo wane hari akatora wakaisa musoro wavo kumonyo kwavanoita bhezi handinana kana chandikambomudza muprofita chikangosvikawo kumonyo kwavanenge vachiitwa ikokoko ndokuto ihari yakanoisa mugomo maikanoiswa haripi iyoyo kumonyo kwanoita nokurara kwavanoita vachifamba uko ndaona ndozvimaitikire yaita se yazvikaita saka zvinopera sei nzi abva tatonzirarai pachechi patarara kuseni tabuka taita chechi novamwe vatangoti tiende kumba kuchechi koko ndakungoramba ndichese ndichikuenda ndichingomonywa futi ndichingomonywa ndopandikazoti inini karege ndichienda kupi kumusha ndinoodza baba vanoita se vanotitonga inini kuti baba ini ndatambudzika 4 years ndichitambudzika noproblem yakati vandasvika vandavataurira vati vafonera iwo sisi wangu chibvanzi apa ngova udzodhara ndichayakwa kutora tichifamba because ndimukundipfekedza chifesi sisi wangoebva asvika vanhu nabamukuru fonewa unzi mwana uyu ari kutichi anozvaari kuona saka iwewe kwirai bhazi nohanzvadzi yangu mukuru wari wangani wari 2 kubed bridge kwirai bhazi muye kupi kuno kuti fambe titangire kuno tichiona kuti tizosvika kwamunoda kuti tisvike chibvanzi haina handina mari yobhazi handina mari yebhazi ati alright hanzi alright kana mtina mari yebhazi hapana kuendesa kwatinofamba nzi mimi chifambai kana mafamba manza zvamune manza mozvandiudza nzi aiwa isusu hatisuda zvipi tikusuda izvozvo ndopakati nabamukuru chitongosimba iwo muchiite se muchishandiwa but chinonetsa wakagadzira gurupu rofamily gurupu iroro waitaura nzi uyu wachitaura inini ndiye atori pagurupu inde ndiye atodyiwa saka pandikatosvika kumusha vanhu vese vatoziva kuti ndiri kutohara ine ndisingatomboziva unonzi iri seimiri wari ndiwo achitongokuzvita zvipi mazina yanga ndinozva handikadai pamwe kumonyo kwanendichitondozva zvinenge zvichitoita se zvichitondiitisa izvozvo saka ndatambudzika nguva refu zvokutika kuda kuti amai ukada kuti ufambe nawo havabvume vanongonoti handisi weukama wenyu saka ndikazovadza kuti ndine mai saka mukutaura here kuti imimi kana ndisiri weukama wenyu asi sisi wakakushedzai munoenda muchimhanya sei munosarudza here kuti uyu ane mari uyu haana saka isu kana tafa muchatiti tafa nei kana muchitiregerera tidai baba wakashayika 2017 kucheka uwere hwababa wangu waingopera chiropa wakangopera ropa wakangowara 2 years kuti zamara waita se wafa saka ini ndizvo ndinongonzi kufamba ndichingopetwa ropa ndikaita se ndichifamba zvokuti unongotonzwa kuti handisisina simba kudzama ungodaro kusvikawo nanhasi hapana kana kuudza munhu anondibatsira murume wangu hamuzvadzi yangu ndikafonera inokata foni haidaire kana ukada kuita zvichemo unogona kutoti nguva unobata nemadzikitiro ekudhara ndaitofona bake dhirani ndiri kumonyiwa hanzi mina ndichanondikete sei mina ndikaona ndichite sei kudzama makotiwa nomusisi wedu waiwe haachatombopindure kana foni hachatombopindure foni munhu wandotomira naika ndichifamba munin'ina wangu asvika nomurume wangu ndo vanhu vanondibatsira kwatese kufamba mwana wangu hani ndiye akutozvinoresa kuti kana mama akabata nemadzikida even inisipo anongonditorera kana mvura otanga udira atodiwa mvura ikawanda kuti ndiwakwanisa kupepura vose ndikasatopepura handitoziva kuti zvinozopera sei saka tambudzika nguva refu chairo kutoti ipo panditonzi ndirotofa December ndirofita kutonzi ndife December iyeyo musi wa16 pakatotawa zuva zvokutoti vari kutobhenje wakatotaura wakafonera hanzvadzi yangu kadiki kanogara muna coronation unzi udza zvisi kuti inini hamundigoni ndikabika kun'anga ende hamundigoni hamufe mukaita se mukandigona saka vane zvavanotemba nazvo zvokuti izvozvo handina chandotaura navo inongozvinyararirawo saka inini handina chekutaura nokuti ngoti ndikutongoda kukumbira kubatsiwa
ngogona munhu anobvisawo pandiri kuti ndisa kana zvikangobvisiwawo zvichiendawo mheno kana ngokwanisa kudzokera kumuridzi wazveni bhozi mamonyera zvinonditaka takutosvikira vana vatinawo hapana nokwanisa kuchengeta vana vangu hapana kana ndikatonzi ndafa nhasi amai vacho hatogona kutochengeta vana vangu vanongotohwa vachinzi uyai kupi kunoko ukama hwenyu namai venyu hwakamira sei imi? Ndimai wangu chaiwo wakandibereka kubva muchikura tikunzwa kuti izvezvi vakuita kakuchinja kakusarura vana kubva muchikura vaikubatai sei? Vaitibata zvakanaka sevana baba varipo pazotangira kuti pakunetsa baba ndopokuti baba washaika machengetero andiroitana namai yakasiyana mawanire ndese yanosiyana iwe unogona kuwanawo zvinoenderana newe iwe mumwe achiwanawo zvinodarikidzira saka hatizoziva kuti unenge achisapota anowana here kana kuti asingawani but muwana isusu chatinongohwadziwa ini ndikahwadziwa zvokusvika kuti nemai munotidaro asi munoziva kuti isusu tinotokuhwireiwo kuti muri amai vedu moyo wedu unotohwadza kuti chatisanendanzwa handitadze kutaura bhozi muri amai but imi hamuna nashungu nesu kana tiwanosvika sisi wangu chimwe chatikazokunotisa amai wakazozvitaura wega unzi wakaenda kunogezera pamakuwa yowani pamakuwa nenda toikange kumakuwa komakakaore kubed bridge pamakuwa yakazara yayo wakaenda kugadira amai akasara akagara svika ita mota iyo wakagara mota iwo vanonganga vachigezera pamakuwa tika wakazoudza vamwe vanoti ini zvakandinetsa kuti amaisidhini waita sei wagezera pamakuwa sei hanzi ndikabiwa ndobvanoti kubiwa kunopedzwa nokugezera pamakuwa iyi saka hanzo dzedu yecho tinoti tinomira naika ikatopetwa handifunga kuti pana chaichatomboona mhuri yatosiya kumusha 2 years mukadzi ari kubed bridge mhuri iriko kumusha ikungochengetwa wana vari kungodaro hapana tanzwa muchitaura kuti munin'ina wenyu zvinhu zvese zvakatanga mushure menge munin'ina wenyu abva kubed bridge kuna sisi akatsanangura here kuti zvii zvaakaona zvakaita kuti abveko? Munin'ina wangu akatsanangura aiti inini pandaigara ipapo akanga ano mukomana wacho mukomana wacho akaroorwa nomukomana wacho akatizisana kusouth ainogara Cape Town saka iye aifonera nasiswawa saka ndofunga mukomana akaona kuti siswawa pano zvawanazvo pamwe saka bva ati sisi wakawa sei wachingokufudza chibvanzi iwe pawaenda kuCape Town uchanyanya kundifonera sei uchakudzoka ndo muromo wakaita sei wakati uchakudzoka uchazviona ende tira kuona dzimba dzacho muchadzigara ende shuwa munin'ina wangu akabva hanzi nomukomana wacho ende otora chipassport kuZimbabwe achibva aenda ini andikazongoerekana handifoni atosvika pagedhi chibva hanzi ndauya kotora chipassport mukomana achibva amubhuroka ndebva amubhuroka pakamubhuroka wakazotaura leti atoona kuti zvatopera saka chibva audzwa mai iye bva atoti nemai mukunza zvotora muromo wokutaura mwana kuti muchaigara imba mazviona ka pazvaenda napo saka kana munhu achitaura mashoko anotaura achiti inini handisi muroyi asi anenge achitaura kuti muchatambura ende hamusati matanga zviri kureva kuti chii munhu unenge uchizvitaura wega kana ndikaona chandinoona ndinotsvaga muroyi upi iye uri padhuze saka munin'ina wangu paakaenda kumusha akabata chinzi sisi wenyu vane zvavakushandisa iye paaigara nazvo wamita somwana wavo paairara aiti ngusendaimuka mazina yange akabuda ropa ndisenge ndiri airara mapiro yewhite yaye yote aiona ropa makuseni zvichimunesawo achingomuchengeta somwana wangu asingada kuti ashande saka iye aida kuti ndishandewo ndiwane mari yangu saka iye waingogarisa ndiye aichengeta chikwama chawo saka kuenda kwaakaita kumushonga akabva abatawo zvokuti sisi wako ano mushonga ndivari kuita se wakushandisa saka iye pakutya kudzoka ndofunga pamwe zvikavabata kuti haana kuzodzoka sei muri kuzviona munin'ina wacho ndiye azva asvika here? Ndiye yabva asvika. Zvakanaka kuti aripo achangona kumbotitsanangurira kuti zvaifamba sei. Ndanzwa imi muchitaura kuti baba vakangofa vachipera ropa makambodzifambira here nyaya idzi semhuri? Nyaya idzi baba zvikaitika tada kudzifambira. Maida kudzifambira? Tada kudzifambira inini nasisi wangu wechinumber 2 tikati tifambire ichi nyaya idzi isusu tikanzi iwe ukaita sei baba akangoendeswa muchipatara chokumutautawa baba wabva waenda kokotestiwa maperero yangu aitesoka wakanzi pamwe ano chirwere watestiwa wotanga chiona hawana watestiwa nomunin'ina wawanzi tifambei uye bvosisi wangu nohandodzidza ngubvanza hapana munhu anoita se ari kufamba wakaramba zvechokwadi
vakaramba kudzamana. Ini ndikatogara nawo inini panapa baba wangu ndikati imbowasiye panapa ndichavafambawo nani nawo. Ndikagara nawo ndino vana vangu chigara nawo amai vachiti vakaenda kumusha vachiona dzamana vatoona kuti zvikaoma zvinhu zvipi izvi kudzamana vatonzeswa kumusha vachatojee dzamana vatozongotoshayika. Pamaifamba zvainzi chii? Panguva yacho pataifamba taingofamba zvekuti ukaenda nditi ungosvika ungonzi pane munhu ari kushandisa baba zvibva zvangopera zvikadaro. Iwe kana uri muswe mudiki hauzokurire pfungwa dzavanhu vakuru kuti wapindire pamberi unonzi wangwarisa. Handi muri kuzviona. Saka zvikazotishamisa manje isusu vangu pakazosheka baba wakazoenda konzi kopfuchira guwa. Iwe vari vega varipo vanhu vakangonzi handi munhu aneswa mubhokisi kuda izvo vapindiswa imomo vatora mafoshoro yavo 2 3 vafuchira. Vanhu vakati mukuzviona mega vanhu munozoti kwanzi vanhu varoegani baba wavo. Saka wakafuchira vega guva iyi? Wakafuchira 3 mafoshoro. 3 mafoshoro vawasiya. Iwo makazombovabvunza here kuti titsanangurire kuti zviri kurevei izvi? Isusu tikazozvinzwa hedu pamusoro tekuti tatichema kuti chihadziwa hatinonyanya kuzviita sekuzviongorora zvakanyanza vakafuchura vanhu vese anasavira kunzi mwana uyu muri kuti zvivindi zvaita kuti ufuchirega sababa wacho kudai so azviwanepi simba iroro ndourombo wacho. Mai vakati kudii? Amai vakatozoudziwawo vakati ini ndikangonzwawo wachinzi yafuchira munhu. Saka asi makati asasisi venyu imimi toti musati mambosvika kumba kwavo munin'ina wenyu paakakuudzai kuti vane upfumi here hunoratidza kuti shuwa vane zvavainazvo kana kuti kungopara-para? Aiwa, kushanda vanoshanda. Inini handina kuvarambira. Kushanda vanoshanda mubhodha vanokiriya mota. Vashanda upfumi hwavo, mota vanotenga mota vachichinyanisa. Imba vakavakisa mupi imomo. Asi tiri kuzotinesa isusuka iyo isusu chokufamba tichivabata. Vari kuzobvumawo here? Havasi kubvuma because ndosaka wakaenda kun'anga uku wakatonobhadhara n'anga kuti itosatotaura kuti muwane mushonga. Imimi zvafana nemi mindimi kunongedziwa nditi kuti ndimuroyi kana kuti chichifambi motsvaga mega munhu kwamunofamba imimi vanhu vanozvichenesa here zvikadaro. Alright, toti nhasi uno imimi mawana n'anga yenyu wobvuma kuti handei? Indini ndikaona n'anga yangu tinoenda nditi taenda tochiche tichihandei pamwe chitsvagaiwo pamwe tichitesese tichingofamba because ndikakuti handei muchati hamunogutsikana nozvichi. Alright, ngatiti ivo handi vakatsvaga n'anga yavo hamuna kugutsikana semhuri? Hatina kugutsikana. Iko zvino imimi motsvaga yenyu n'anga ivo mubva vatiwo mabva mavabata ikoko mubva vati aiwa tinoenda futi pamwe n'anga yenyu indimaitsvaga. Tinoenda futi pamwe pavanongoti tingofambei ndisati kati tingofambei tichingobvunzwa kuti panobatsirwa ndopapi tichingonzvinzwira pasina munhu asise atsvaga kuti ndeyangu iyi ndabhadhara mari. Asi kuona kwenyu chii chiri kuita kuti hanzvadzi yenyu ifuratire mhuri? Ikatoshandiswa ikatopfekedzwa vhezi bhozi hanzvadzi ndiyo taitotarisira muupenyu kuti ichamirawo nesu sababa wasisipo. But akatovharwa zvokuti haana kana chatombotarisa kana kuti inde kana tichimutarisa munhu wekuti andogara mumba masisi wapi iwawo zvokuti afunge kuti kunowana kuimba dzichavakwa zvangowa desperate. Asi munhu uye wandaiziva kuti baba vari wapenyu ashandira mhuri yake. Munhu wekutoti aitoshanda aitoziva kuti zvinhu zvangu zvikufamba soso. Saka ipapapo wachitonzi wakatobhejerana kuti iwe haufoka ndikunda pamusoro pangu. Saka zvekumonywa izvi timbodzoka pane zvekumonywa izvi dambudziko renyu. Ndanzwa mutauro kuti pamunomonywa mazino anobva abuda futi. Zvino zvichiita sei? Zvinofamba sei? Munomonywa musoro uchienda kusaidhi here kana kuti ndinotomonywa kutungura kuti musoro uri kumonywa zvokuti inini nesesa kugwana kuti kutaura kana simba nesisina zvokuti kana nditoti ndichamuka hapana. Kana ndindega inini hamene zvinongoitika kana kuti Mwari vanenge vachiri kukuda kuti urarame. Zvikandita ndindega pepeka ndotokwanisa kuti ndichinotitanga zvezvi ndindega ndobva ndatobudira futi mumba imomo. Kuti inyaya yekuti zvinhu zviri mumba here kana kuti? Ndozvandikambonotisa ndikati pamwe kuti zvinhu zviri mumba ndikachinja imba. Bva ndaona zvichingoita bva ndatombotsinja nomuromo wangu kuti tichitombonorara kumeneusi zvichitongoita ndichienda kumusha zvichitongoita
kumusha kwana mai zvichingoita kwangu kwandikaroora kwandikawaka zvichingoita kwamba pomunhu zvichingoita kuchechi zvichingoita zvichingoita saka murodhi mubhazi chema ndichitobva kumusha mai manje zvakandimonya ndiri mubhazi ndikabata mwana zvikanditambudza zvokuti hapana kuudza asi zvikangozosvikawo pakuita sei pakupera. Titaurire kuti usiku manje pamunozomuka nekumonywa kuwe simba nendi story ina murume wangu ndiyanotombondibata kana itondibata ndokuti kana ndikatoningira ndikamonya zvezvekuti ndingamutswa akatondisiya ndogona kutodonha nendisina simba kona kuti zvinezvi achikora miri wangu wese kuti ndozototi papai dzimwe nguva ndaitaurara kudhara ndikaisa maefonzi muzeve kuti pamwe zvisandisvikire zvokuti ndaidara ndichiridza redhiyo kuti zvaingoibata hazvina kana kuti uri pai zvinongobata. Tozoti vamwe vane matambudziko akada kufanana nenyu zvinenge zvine nguva zvekuti zvinobata kuma12 kuma3 aiwa izvi hazvina nguva kana ipo pandikatorara ndikatoratidza ndotorara zvototanga kana zvatoda kutotouya masikati ano zvinongouya chada kuvhiri kuseni zvinongonongotidzosa kutopinda umba kutoti pinda urare kana kunzwa hope dzimwe dzisina nzwisisi kuti zvabvepiko hope idzi ende hope dzacho dzinondishambisa ndikangobva kurara hadzipere ingori hope tihope kana ipapo ndopinda ngumbeza ndikatopinda umba ndizatotanga hadzina naoning nokutozopatika kutoti munhu anogona apa chitotaura nini chitoti ndikasvinona ndozotopatika kuti munhu yatenda zikatondibata semwana ane relationship naamai tikunzwa kuti amai vari kuti handina ukama nemi but tinozoti kana amai vatobereka vanenge vatone ukama. Makambogara nawo pasi here kuti amai nyatsotitsanangurire kuti sei musiri kukwanisa kuti tifambe tese pamwe chete? Amai ndikaenda kumusha mai manje ndatobva izvozvo ndikamboti mai munoona kuti chii inini handisi kunongedza kuti sisi wangu kuwawenga handisi kuti sisi wangu ndingawawenge zvekuti mwana wamai wangu tikayamwesa mumwe chete handingawawenge kuti maisidini kuti chochwa kuti ndingabva ndoanongedza uroyiwa handisina kubata inini chiri kundinesa zvamunoona kana mimi mukazviona kana hama yenyu kana hanzvadzi yenyu ichiuya usiku zvamunotoona kuti muri kuhwisana naye muchimonywa muchidii muchitaura naye muchimira kana kuti mutoona megoti isusu cheni yandikutarisana naye ikai ikaoma ndiri kuhwadziwa inini mufunge ndiri kuhwadziwa kana misodzi yangu chaike inosvika pakuoma kuti kuhwadzwa kuti ndaperewa zvika pakupedzisira. But munoona ndisati chida kuti muonewo semimai mukabereka muona kuti mwana wangu zvanzi ini zvinondihwadzawo saka ini handina chandinokwanisa kuita kana iwo vantu vanomutya bhosi andotukawo mai futi time amai vacho ndiona kunge vanomutya but kakutyira kwavanoita ndotoona kunge asi amai vanozviziva matauro azvinoita tichifamba vanozviziva kuti mwana wane lingi nawo kuti akabata chi wachiona vanozviziva saka mai vandoziva kuti vanozviziva kuti akabata pese paenda nawo kunogezera mumakuwa waizviona handiti because iwo vanokakutyiwa kuti amheno ndikazoudza kuti mi mukakumbira watonzikana nemwana wenyu mai ndidotongeta mari isusu toita dhiri tikurupirei mwana wani hamuzvirambi because mi munorasitarisira kuda chinochita zvokudya because grocery inodarika upenyu hwomunhu here handi izvozvo zvakundiudza kuti ndikuda grocery ndozvatikuwengana ndikati aiwa tikuzviona because isu tinotichiona munoona kunge tine kusairira inozoti mudzimi amai ndozvanozoti mudzimi amai inofita kukubvumbamira ukaona mudzimi amai akuramwaka unotoziva kuti kana ujiwa unoita se unenge matopereka kuti tora henyu hamusi kuvatengera here grocery racho. Inini ndotaura chokwadi ndinovatengera zvinoenderana neni because inini ndoshanda pano nomari yatowana nowana wangu watenda kuchikoro ndinowanawo zvandinokwanisa handitenge zvandinokwanisa nenda kuti ndoba here kuti ndiwane mari ikawanda handikwanisi. 16 December watanzwa muchitaura kuti ndopamakanzi ndopamuri kuperera upenyu hwenyu. Date iri makarinzwa kupi? Date iri ndikaenda kuchechi kwatikatosvika kutumbiza kwamambo taura kumadzibaba tikandosvika wabukira wachitonzi sisi wangu wachonzi wakadhiraivha non'anga wachienda kumurewa kunogomora wakanopinda
ndichiprofitiwa pakuprofitiwa kwangu handikanza inde izvozvo ndakatozviona ndizvo zvechokwadi bhosi muprofiti handimuzivi handikatotanga kungosvikawo pazambara pashe achibva nditoti munhu wamukufamba naye ndaona vana vachichema amai avo ndaona amai avo afa mufamba nogungwa ndaona kuperezeka kwakuita uri kutowa ropa zvishoma neshoma watowa ropa kudaro ndaona sisi wakaenda kunotora fesi yavo vakanopinda nong'anga mugomo zvokuti ndivapfudzwe musi wa16 December ndo zuva raidonzi wafe ndife inini iro rineri saka unotozviona shuwa kuti ndikatoperezeka muviri wangu pakufamba ka ndongori miri wenyu here kana ndinotombosimba kana unotondiona unonditi madzikira vanhu madzikira indawa madzikira chii zvokuti ipapa kubva pandabva kumusha ndikasvika nerimwe dzungu rimwe risingaite zvokuti ndaiti ndikasvika ndikarara pazuva apa ndeti ndikafamba ndobuda murodhi ndichibuda murodhi ndichiti chii chikumbonyanza kuitika pashi pandiri iri dzungu rikadai zoiri ndobva ndagara zvokuti ndinotoona kuti utori urwere hwekutopeya ropa ine nomataisire nokuona kwangu kudya chaiko chaiko apa pahuro pangu pano chinhu chikatogara zvokuti chine chikatoti ga zvokuti handina apetite yekudya chikafu chinhu chechinechita sei chikangogara chikangomira papipa pahuro kuti hapana chinopinda chine chikatogara saka mune chikafu here chamunoti ichi hachikwanise kupinda ichi chinopinda chikafu kutosarudza kutodya chamunonyanyodya iko zvino ndechipi apa ndotongodya hangu sadza but handitongodya rikawanda haripinde futi raisi ndinotomboti ndikadyawo but mwoyo wangu kudya chauka hakusi kuti kushaya chikafu mumba chikazara nyama firiji irimo zvikazara asi kuti ndibike ndizvidya handisi kuzvikwanisa ndanzwa mutaura zvewhatsapp group whatsapp group iri makazoita zvokuudzwa kuti kune whatsapp group here uye vanhu vacho vanga vari muwhatsapp group vaidiscasa zvekuti ndo nyama yedu chichi makazoziva here kuti ndanani vanga vari mugroup whatsapp group iyi ikaiswa sefamily waitaura achiti toda kutora waroi wari sisi wangu iwawa saka rakangonzi ruda ndoro kutora waroi kumusha saka raitawo nzipa izvozvizvi muna kwana bamukuru wedu izvizvi kukatobviswa zvino kumusha baba mukuru kuimbo imwe wakabvisiwa zvinhu ndopazvikatangira kunzi shuwa mumudzinza mukabatwa urombwa rurimo nababa mukuru wakabvisiwa zvinhu ndopakazonzi kwatoda kubvisa zvanabamunini apa aedza kuda kusandudzira vamwe handidzi iye kuzvichenura ari kuda kuti ava ndivari kundipfekedza fesi kuti ndishandise inini ndimonyani inini asi iye tichikumuti baba mukuru wacho akabva abuda pachena kuti inini handirambe pamwe ndogona ndino zvandinechi zvinazvo uye tichifambe tiri pashi pamwe akaramba akati handisvike ikoko inde zvakutoitika ari kutotorwera tsvimbo pasi kuratidza kuti kumusha kwacho haana basa nako because akadatora amai anongotora akadaita zvaanoita uko hachisina basa nazvo saka muri vanongani kumufamily menyu mumba maitika zva tiri 7 muri 7 saka muchitori 7 tiri 7 saka vangani manje vari kusaidi kwasisi i2 ivo vari 2 nohanodziva vari 2 chete vari 2 wese isino asikana akatoti bhejeri akati ainondoisa maaudio achitukana kana mufoni iyo munin'ina wangu unzi hamusati matamburo ine muchaja tsvina muchafamba muchinhonga mumabhini kuti munhu anonge zive kuti muroi ende hamusati matanga mudzane muchatambura nhamo imwe tsvuku yamusati maona asi upenyu hwenyu vasikana vacho wakamira sei sisi wangu ari kukubedbridge ari kumusha wanongotamburawo zvazvo ngoti vanongorarama wega vari kuku vanongochengetawo nomurume wavo uyuwo anongoshandawo basa haana kana mukomana ipapapa hatorina nokuti anongongunziwo hesi zvazvatobvarana nokuti wakatobheja mhiko dzavo kuti haufe ukatorohwa azviti saka rubatsiro rwamuri kuda imimi nderwei ini ndikuda rubatsiro rwokuti dambudziko riri pandiri zvokumonywa izvika izvi zvipere because ndaneta kwese kunoendwa kwese kunobviswa mari ndinobvisa but hazvisi kupera kwese kana pastor muchefa ndikakuenda kwese kunoendwa kwese noenda mari yacho unongochitotsangidzira unosina mari but unotongoti geu nditese ndiende but
kwakutoda kunonyatsa kutobatsiwa zvemachokwadi zvokutowa kuti munhu ngazvidzokere kumuridzo azvene bhozi mamonyo andikitewa hayasi kutamba nayo zvokuti unotosvika kuti chero azvinzwe pamwe achatowedzera. Aiwa, kana tauya kudai zvinenge zvakuita tinoona kuti tinobatsirana sei. Kune mumwe munhu anogona kuti mama since mati zvezvin'anga makuita madoubts makasununguka here imimi kuti vechivanhu vati tiri pano mama ngavauye tifambe zvichipera zvinoenda makasununguka ndakasununguka zvekutoti zvinga zvipere nhasi ndozvinopera kuti chinhu chiri kundinetsa ndozvokuti kungoisa musoro panobhozi unonzi ndazvinopera kana tonyepewo ndatozvibvisa wotosvika umba wototanga. Saka parubatsiro rwamukuda nderongowana anokubatsirai kokuvana hapana help iri kudiwa here? Kuwana pane mwana wangu musikana anga akutozviona umba chindinetsa nekuti ini chinonetsa zvinhu zvezvokuti hazvidi kuona munhu pai mumba zvototenge zvinotoona murume wangu anongoda kunzi garai panze zvokuti murume wangu akapinda mbamuka anongonototi arege ndibatidze bhoho nditese ndipombe bhoho ndotoona kana munhu atopinde so achitonitaisa kundikarara achitonitaisa feveni chitozviona. Fesi yacho asi munoiziva here kuti fesi inongona usaiona kuti ungona munhu kana mhuka wotoona ikatogarire padhuze nopakukarara kana nyoka ikakutaisa muziso uchitomboedza kutaura kuti chii musoro pane pandikarota ndichifambira nenyoka ndikabva ndamuka nechibundu apa chibhora pana chitomuka chikatomira zvisina kutombobvira ndaita mwana wangu akazoti usiku mama mambopinda muno here kuseni ne ndikatosvinhuwa ndikati ndambopinda handaona munhu achiti imnyararai vanorara mimba yavo. Saka panguva yacho ndikatombovatora futi ndandaisa mumba mani mangu ndikati vana kana vakuona zvakadai zvinoita se zvinotyisa atogura 10 years munhu akutoziva. Saka zvisi kukukanganisa here mumba menyu nababa manje vari kuzvitora sei? Zvikutokanganisa zvikasimba zvokuti ndichitopinda mumba ini kunokutorara ngopinda nekurara kutopinda nekutorara zvokuti kwai chatozoti kwaingwa hakuna. Saka baba havasi kukomplaina here? Hawa kutongoona kuti tori dambudziko kuti tori pamunhu bhozi unoona usina tarisiro nazvo but unotozviona kuti zvikutongoitika. Hama dzemurume wenyu dzichinzwawo dambudziko iri dzakati kudini? Tinoziva kuti hama dzimwe dzinova dzati aiwa muchisiya mukadzi ngambonofamba chichi, dzekumurume wenyu dzakati kudini? Tongodzidzwa unongotiwa simba ione kunamata. Hadzina azvo zvadziri kumbotaura zvakaipa pamusoro? Hapana. Okay. Saka mama iko zvino tinoti maita basa nekutipawo divi renyu. Rega timbonzwa ndimati muningi nawe timbonzwawo kuti divi rake rakamira sei. Munogona kuti sisi zvimwe zvava kutaura zvisiri izvo kana kuti but vanhu vakazvinzwirawo vachizvitaurira kuti zvinhu zvakamira so tinovimba kuti tinobatsirana. Chokwadi. Iko zvino mhuri yeZimbabwe rega timbonzwawo divi remuningi nataurwa namama kuti ndokwazvakatangira kuti nyaya izosvike patiri nhasi. Tinosisa vandakagara nawo ndakaenda ikoko 2017 unogara nawo madespa changobva kusheka baba wangu ndakagara nasisi ndichibva ndagara nawo 2018 mpaka umwe mukomana akabva kuSouth Cape Town akabva anditora akati ada kunditora iye ndiye akatanga kuenda kuSouth. Saka pataigara inga nemukoma wake mukomana iye zvikanzi ndichatumira mari uye kuSouth. Mukomana uye achibva aenda kuSouth achibva atumira mari ndichibva ndaenda kuSouth 2019 ndichibva ndaenda kuSouth ikoko ndibva ndasvika ikoko mukoma wacho ndiye akandiendesa ikoko ndichibva ndasvika ikoko ndagara vachitaura neni pafoni vakanzi uchada kutaura nesu mazuva ano chichi vakudada chichi ndikati ndina kana mari yokuti ndiende paWhatsApp nenda kurovhwa kuenda pawhatsapp kanzi alright zvikanzi unovhairewewo chakudzoka chikusauti koko hautombokugara ugare naye mukomana iyeyo chichi ndingofunga kuti chikungotaurawo zvezve ndakagara mwedzi nehafu mukomana iye achibva andidzosa kunoko zvikanzi sisi wako vanenge vasingadi kuti uroorwe chichi wadi Brazil neda kuti udzokere kuZimbabwe unotoresa chipasipoti nechitupa sezvo kwava usina chipasipoti
mandati alright zvikanzi kana wakuenda usaenda usaudza sisi wako wewe vanitaurisa wewe chingoenda kuna sisi wako handini wamwe sisi wako ari kuHarare. Ndikati chibva ndauya kunoku ava notaura navo ndikangotaura navo zuva randikauya ndichibva ndopa ndikaudza ndarikwira chibhazi rokuti ndakutouya kunoku hanzi alright ndichibva ndauya kunoku ndikagara zvikanzi achibva wafonera mai zvikanzi ndanzwa kuti mindi akauya akauya kuHarare chichi zvikanzi namai ndanzwa kudaro nzi ari kuHarare. Hanzi ndikamuudza kuti haagare naye mukomana iyeyo anovhaira mwana wenyu. Ndikamuudza kuti haagare naye. Ndikagara mukomana iyeyo ndikazoona kuti ndichatumira mari hana kuitumira mari iyoyo ndotoona munhu andibloka paWhatsApp. Ndopa ndikadi ndikatsvaga basa ndakushanda basa yomumba iyeyo ndakutsvagawo mabasa ndakushanda tigara nasisi wangu ndichashanda mabasa emba achibva wangwani vana vangu vari kumusha achibva uya vana vavo inini ndichishandawo muroad muHarare muno zvikanzi wadi tikuya tichizotora vana tichisangana panapa paMesharon tikuya ndichitora vana vari kubva kumusha wadi hako chiudzokera kubedbridge todzokera kunogara neni futi kubedbridge. Ndikati alright achibva wauya panapa iwo neshamwari yavo nabhodhi wedu achibva uya achibva wasangana namai achibva watora vana tichibva taenda tese kubedbridge kuya tichibva tagara futi tichibva tagara zvikanzi mukomana iyoyo vachiti mukomana yetsotsi chichi vakutaura zvakawanda vanhu vachitaura chianzi mukomana munin'ina wenyu akadhamba munin'ina wangu chichi vachidza kuti mukoma uchi mukomana uyoyo hanzi anouya chichi zvazvangotaura zvazvangosiva zvakadaro. Saka ndichibva tagara pakatanga zveCovid chibva tanzi zvokuti tigare ndosara nditsvaga mari. Saka kuti tigare yo musikana wobasa waitsvaga musikana wobasa ni changu chandaingoita ungocleana umba mavo nekuchengeta mari yavo chichi but musikana wobasa waitsvaga ndichiwacha zvinhumbi dzavo dzomukati ndo basa randaingoshanda ndiri pamba pavo. Zvikanzi ndopanoda kuti muende kumusha ndisati nditsvaga mari cheche tati alright vatakwidzwa bhazi nevana vavo nemusikana wobasa amai vangu varipo ipapo chibva takwidzwa tibva taenda kumusha. Taendawo kumusha panewo vamwe vanogara panext vakati vanzi tikuenda kuchechi kumasowe kuti kwavanoita chiarara wakaenda here vakati toenda kumasowe hamudi kuenda here handati ndoda kuenda zvanzi alright inini nekahanzvadzi kangu nemusikana wobasa zvanzi vatati handei tikuchechi kwacho tichibva taenda kuchechi kuyo ndopa ndakangosumudzwa zvikanzi iwewe uri kubhejirwa kuti hauroorwe chichi ndikuona vanhu vari kutaura kuti haufa wakaroorwa haufa wakaita mukomana chichi. Ndikasumudzwa nevanhu vanoita kwanaita 4 maprofestori anga ari papa achibva vati mumwe wacho bva ndisumudza zvikanzi mba menyu mimi nekuti zisu wedu taivati vanoshanda vanzi mba menyu mune munhu wamuri kuti anoshanda nditi tati tikuya kuti vanoshanda anzi anokuromba kwaakaita anokubata kwaakaita munhu iyeyo ndaona mimi hana dzenyu muchiri vana vadiki tikada kutaura zvakawanda zvichazodzoka kwandiri but ndichazviramba nemuprofita achiprofita achitaura zvikanzi amai venyu mimi vanoda uyu nokuti ndiye anovachengeta mimi hamudiwe nokuti uyu ndiye anovapa shuga chichi anovachengeta tati tikabva taenda tikati mazvinzwa sei zvataurwa izvo ndakudza kanzvadzi kangu nomusikana wobasa hanini ndingorota hope dzopamba pavo zvinongorota zvinhu zvinotyisa chichi ndikati zvikanzi bva taenda kumba saka muprofita akatiudza kuti imba menyu pane imba yasisi wenyu pane imba ichangowakwa mune chisero chirimo chitsaru chirimo mumba imomo chirikugara mumba imomo. Saka inini singachizivi chisero ichocho kanzvadzi kangu aigara ikoko vakati ndochiziva chisero chiriko zvikanzi alright chibva taenda zvikanzi dota ramunaro dota ratichakupai muchinomwaya muchisero imomo muchinge maenda kumba. Chibva taenda kumba kuyoko takasvika zvikanzi nekanzvadzi kangu vakangosvika zvikanzi chisero chiye chiri kupi zvikanzi namai chaita sechisero changu zvikanzi asi machibata kumapostori kwamaenda wachitora chisero chobva wachipisa zvikanzi wachipisa zvikanzi vatanyarara nyaya iyo hatina kuitaura kuti sisi wedu vari kunzi Yakaromba hatina kuitaura ipapo vatagara kana wauya
Zvikanzi vandaudza umwe sisi wangu vanogara kumusha vandati vanogara kumusha ikoko vatati aitsukiti tikafamba tikabata chisisi waduwa kunzi Yakaromba chichi munozoenda chi munozvinzwira vanzi awo zvikanzi vandaenda nawo ndikaenda nawo vanaenda nawo vanorara vanotaurirwa futi chinyaya idzodzo zvikanzi vandarara kumba kwawo kwasisi wangu ava wokubedbridge wangu achatouya vachauya zvikanzi ndikarara pamba pawo vandati ndarota vandati maisi vanzi vari kuuya mangwana kubva kubedbridge chichi saka handei kumba zvanzi nezvekuenda kumba kunotukwa chichi nezvekutukirwa nesingade chichi ndati alright zvikanzi ndarara manheru acho yawo ndakangorota nguruwe yepigi ndakangorota ichitonge yaiti mhanyisa chichi tingomhanya tichitiza mangwana kuseni pandikasvika kumba taenda kumba ikoko ndaiona iri kuuraiwa ndaiyaitouraiwa pamba pavo zisu vai vainotenga magrosari magrowth point vatenga magrosari vatasvika pamba paya zvikanzi mesid mauya ndati zvikanzi vatagara zvikanzi vauraya nguruve yavo vanhu vachidya nyama nanaba mukuru wangu varipo ipapo vapedza zvikanzi zisu mangwana vavati havana kudzokera zuva iroro zisu vai vavati agadzirai tienda hatisi kugara mazuva handati inini handisi kudzokera chii kubedbridge zvikanzi havasi kudzokera zvikanzi hanzi hawo vachibva vaenda vaenda nekahanzvadzi kangu inini ndichibva ndasara paumba nabhudhi wangu vachibva vasara havana kuendawo zvikanzi ndasara ndivaudza ndati ndozvatikuita hanzi zvikui kana inini tinondomufamba tichimubata vanzi vanangonyorawo pastatus ndikaona kuti amene ndakavasara ndikavaudza ndikati ndozviri kuitika unzi vari kunzviti vakabata mishonga kuti zvikanzi saka ureva kuti ndiwo ari kukushandisa vautanga kupopota vanangonyarara vanabhudhi vai achinyora mastatus uyo kuti 1 day zvichabuda pachena ndakanyora kuti 1 day zvichabuda pachena ndikati Mwari chengetedzai asina chaakabata ane chaakabata paradzai vakabva ndifonera zvikanzi vakatanga kundifonera mai zvikanzi onai mwana mastatus ari kuisa zvikanzi aisa mastatus anzi mutsurai mwana ndikauya ikoko ndikutomurova chichi zvikanzi ndopandikanzonzi chinyora imwe kuti 1 day zvichabuda pachena nabhudhi wangu aiva and ndikauya ikoko ndikumurova chichi ndikatouya ikoko chichi mudzi abvise nekuti vari kundiudza kuti ndakaromba chichi papamba asati patahwa nguye asati asvika kwavari nyaya iyoyo matanyarara vanzi ndopandakagara vandagara pandauyawo munomu ndauya nasitso vantu ndauyawo munomu vandati ndauya kuchi ndimbotsvagawo basa zvikanzi ndauya kutsvaga basa vandati zvikanzi vakatanga kufonera zvikanzi mudzei mutsiuro uyu ari kuisa mastatus chiya ndogona kuisira airtime one mastatus ari kunyora zvikanzi alright vanzi vachibva uya kuno kuvandati ndiri kufamba ndikungubata mesid hanzi wabata mesid nga unogona chii ukunyepo kamwe kungowapumhawo chichi nasisongwa vachibva vadini chibva ndagara zvikanzi mudzingei ipapo mudzingei anachata munomudzingirei mwana handi ari kutsvaga basa hanzi mudzingei amai achibva wafona kumusha hanzi mudzingei hanzi akatiudza maprofita kwaakaenda uko akanoudzwa chii achinzi takaromba chichi ndipei nhamba dzomuprofita idzi katsvagwa nhamba dzomuprofita iyoyo vakatumirwa nemunhu wataenda naye kumusha akavasendera akatanga kutuka muprofita iyoyo akamutuka zvikanzi ava vakunzi chituka iyo muprofita iyoyo zvikanzi ndomutuka sei nekuti nazo chinyaya dzenyu padzatangira ndopandikagara pana zvikanzi vandaona basa kumaubhura kwandikaenda ndikangoenda nekuti ndaiti ndikashanda pabasa nesingagare pabasa ndotanga kungorwara kana 1 month mwedzi usingaperi ndaitanga kungorwara kungonzwa kungorwara zvezve ndingoona mwedzi waupere ndobva ndangosiya basa iro ndopandikauya ndikanzi ndopandikaenda kuna madzibaba ndikati ndine problem yekuti ndikashanda pabasa handipagari pabasa vakati chigeza sawo tichienda chii kubasa ikoko ndopandikaenda kubasa kumaopera sesawa vachibva vaenda chii kuchechi kweko kwawakaenda pawasumudzwa zvikanzi ndikuona
ndiona mendi ndiona munhu anonzi Yvonne wakataura kuti ndikuona munhu anonzi Yvonne akabata mishonga ari kushandisa munhu anonzi mendi chichi zvikanzi ndopavakavafundiswa vandikufonera ndikumabhura ndisisi wako vabatwa futi chii ndazvabata chii kunoku ndaifunga kunyepa chichi vakatanga vakanzi ko imimi kuzviitirei chizvo zvamuri kuita izvozvo ndopakatanga kutukana vakati uchazviona iwewe ukumusaidira wakatanga kuti uchazviona iwewe wataka kumutuka unzi ndoda kukuuraya chichi ndopakatangira ipapa unzi uchazviona ndopakatanga kumonyiwa pavari kuitwa ndopakatanga kumonyiwa ninda kushanda pabasa ipapo ndakushanda basa ndiyangogara hangu ndiyagara mwedzi mingani 5 months mandasiya andadzoka futi pano anzi uchazviona muchafa muchitambura vane mimi muchafa muchitambura hapana chamunofa makaita muupenyu sasa isawa vari kungomonyiwa sezvavari kuita namunhu wasisi wako maisheroni wachitaura kuti waiti wakarara uri kumba kubet bridge waimuka mazino aine ropa zvaifamba sei usaziva ndaingomuka ndichingoroteswa ndichingodyiswa ndaingomuka ndichidaropa but waingomuka pilo yakazara ropa musikana webasa aiita sei wairotawo izvozvo here maimuka mese mapilo aine ropa here kana aiwa musikana webasa iwewo chete saiko zvino manje maakuziva kuti ndimaisidhini mama kumba makazovaudza here kupfungwa kuti mama mwana wenyu tamubata so ngatifambei zvinovaudza ivanoti hapana zvanotaura nongoti fambai ni my days pandikangovaudza pandikangovaudza ndichingova ndavabata kumusha koko ndopakati endai munoromba kwacho vakandipindura kuda nomindura yakapinda nanhasi vachingoti endai munoromba chii ndopakangotaura mashoko akataura tazonzwa futi maisheroni vachiti hanzi kutaura kunoku munin'ina wangu mendi hana kana mukomana vari kuita sei vakomana vari kuti chii kungosangana nevakomana ungodana nevakomana vachingoenda vachingokudisappointa munhu atauri kana reason kuti hapana ko ivo sisi makambovafonera kuti sisi takubatai hatichade mafanisi handei kwakati timbovabatsira habvume asi vanotoziva zvavo kuti habvume musandiudze izvozvo famba idzoseka go back to senda yacho pane pandanzwa uchitaurawo kuti wakanyora mastatus mamusati mavaudza kuti takafamba vakaziva sei handizive ipapo ndopandinetsa kuti vakanyumwa nei ndangonyorawo mastatus yangu okungonyorawo zve aiwa saka pane basa sitinovimba kuti tinobatsirana totenda vakatoudza bamukuru vakati patikaenda December 2022 zvikanzi bamukuru mimi neni ndimunzi tikushandisa mwana uyu vakataura kuti iyo enda urorwe ndishuwa ndinofamba chingowabata kubamukuru wako nasisi wako ndo bamukuru futi vanga vachimbonzi vaiti ngatifambeya nekusaiti kwangu ndivabata bamukuru hanzi vanenge vachitoseya kusaiti kwakwewo bamukuru pandikaenda kuchechi vakandiudza kuti vakati pane munhu ada kukumukisa chichi ndati zvikanzi nani handikuudze kuti ndinhingi dongokupa dombo iro munamato ongoita muchinjikwa wokurara then uchamuona munhu iyeyo ndakangoita muchinjikwa ndikangoshandisa ndikanzi chiita 3 days kwaita muchinjikwa woisa pasi pepiro ndikaita 3 days ndikawaona bamukuru vakangomuka vakaisa gumbo ndikarara mudining menge ndikarara zvikanzi muka tiende tikati kupi zvanzi hauchakuzive ndibva ndatanga kuchema nekuti vakatanga ndikatozvitangwe zvokuona but ndaitozviona vatanga kubvunza kuna mai zvanzi aripo musikana zvikanzi ari kuarara mupo ndopavakauya vakati mukatiende ndikati kupi hanzi uchakuziva ndikatanga kuchema nekuti apa ndingo zvinoitika zvacho zvakaoma zvakaoma saka iwe ukararawo hapana here zvauno kumonywa uko kuitika maisheroni iwo unoitwa sei nezvinongoya zvimadzikira zvekumonywa ndaizviita zvo apa nepapo kubasa vanenge ndiri sometimes ndototora time tadza kumuka but ndinozopepuka hakomuka nanzwa maisheroni vachitaura kuti mazino edu ane dambudziko akoiwo ndozvaakutoita vari kutotanga kumuvha hazvisiri izvo zvaari saka pano unomanzwa here kuti akumuvha kana kuti unozongotomuka ari kungomuvha tisiri kuziva
but nyaya zvinotota chidyiswa otauri nzvimbo dzausingazivi. Saka makambomafambira ere mazino ega kuti handisi kuziva kuti zvikufamba sei? Tinako Hamusati. Saka sofa apa muri mesina nzoti muri vana 7. 2 ava ndo vari kwavo vega. Vamwe vari kuitawo maproblems api mufamily? Havasati vakumonywawo kuchinja mazino kana. Saka sofa zviri kwamuri muri 2. Pane asiso pachinhamba 2 vari kungoitawo zvavo mazino aya ekumusha. Vari kumbonywawo futi here kana mazino chete? Awa, tinotenda maita basa nekuti podivi renyu chaunoti aiwa shuwa nyaya idzi dziri kufambirana. Taita rombo rakanaka tabva taonawo baba Sheroni varipo pamba. Baba Sheroni, toda kuti mumbotizivisawo zvimwe zvamunoona mai Sheroni vachiita pavanotanga kudzipwa pai. Chokwadi. Zvinhu izvi tambotora kufamba tichifungidzira kuti pakutanga taitongoti pamwe maproblems madiki, but nokufamba kwenguva tikatozoona kuti zvinhu izvi zvinhu zvikatokura. Bhozi maitira zvakuita kana sofa pakugara kwatiita ndezvekuti chero vachibika vanogona kutongowarairwa zvokuti mapoto anogona kutotsva atoratidza kuti munhu atobatwa nehope. Mumba kujust kungopinda mumba indatongoziva kuti against situation yatiri kuti sitino mhuri kana kuti unoti kana nditi enda kugadzisa nyaya dzechokumba kwavo ndinoti kumba kwavo kwacho ndikatoratidza ndikaona kwakatopiringishana kudhara kuti hakuna chinotomboenda kugadzira. Tikatombosvika padaimboati endai havakatombokuenda kakawanda pavari kutaura manje apa zvatova zvokumashure, but chiri kuchinja hapana. Isisi kuti tizosvike pakuti regai timbotaure neSetPC pamwe angatibatsire. Hatina kutangira ipapo. Mari chaiyo yatinowana ishoma, but yezvinezvi unongotora na 20 inenge iri mumba wobhadhara munhu ari kutaura kuti anozvipedza vari uchidzoka ndiro zvimwe chetezvo. Uchitobva kuchechi unotobva uchitoti pamwe nhasi zviri right, but unongoona vadzokera mumba ndo zvimwe chetezvo. Ndowamutsa rimwe zuva ndikatomboona firimu chai ndikati zvandira munhu anofa zvo ndakutongogarawo ndikabatira hana yangu mumaoko nokutaurwa kwazviri kuita kunzi uchiudzwa madhezi yonzi munhu uyu ano mazuva akati anofanira kufa. But kuti unochokuita mai tine vana vakadai so handina pulani, ndatongoti detabatsirikana nemhuri yeZimbabwe tibatsire. Bhozi dambudziko iri panguva yatiri yacho ikaoma zvokuti zvinhu zvokungoti zvinongotaimira taitodawo kuti mumwe nomwe azvionere kana imi kusvika kwamaita zvinotokushamise kuti zvinhu rudzii zvinhu zvakadai so, but kungoti zvinongowa kuti zvinogona kungoti zvikamboti zvichitange zvinoregedza nokupikisana kwavanenge vaita nasisi vacho havantaura zvikawanda. Ina hangu handina chokutaura somunhu akaroora pana atezvara, handina zvandikawanda zvandinokwanisa kutaura nawo. Ndinokwanisa kumira nomukadzi wangu kana namaini wavo akauya togona kubatana tichimboendawo kwatinotraya tiri pamwe chete. But kuti kana pane zvandinonza kuti pana zvandinokwanisa kuti amai garai apa ndikutsanangudzire zvikiitika kumwana wenyu hapana. Asi kana wakandishanyira pana akatanga kumonya warumba ndomumutsa nemuti ati enda muna maiwo wakuonewo zvirikuita se zviri kuitika. Saka ndiayo mashoko tongokumbirawo kuti wawane rubatsiro, because kwatiri kuenda nomafambiro atiri kuita tikuona inge anenge akatotsona nzira dzacho kuona kuti ndo zvinenge zviripo. Tikarara umba unongonongonza kuti nyoka iyi itoti ndikuona nyoka ikatonitarisa ngeda kunditema kudai so. Saka zvinhu zvacho zvikaoma. Tichipinda umba nguva yandatogara pachiya pane ikatokurisa stere indo kana nyaya kudhara dekurunzi kana kuti zvinhu zvokuti tikatorana akadaro ndaigona kuti ukabva nodambudzika. Manje zvinhu ndikatozviona zvitotanga kuti taitomboti kana pana zvirongwa zvikafanana zvanaTilda Live zvinoitwa 9 o'clock musi wechipiri taitotandira tikanzwa tikaenda behind past mumajeri tichinzwa tiri pamwe chete. But zvino akaguma kuzvinza kudhara kungopinda mumba chero 6 chero chi asina chimwe chinhu chaachakwanisa. Kana foni chaakaibata anomboda kwavari wabata foni, but ndotozotora foni togadzika. Bhozi ukatona akaibata inodona. Ngozva ndikamugadzika akatoenda kuhoera kodhuku ndikuti pamwe asimba pamwe ari right, ndiri kungomutsa kuti asamonyiwe zvezvo kumutsa munhu kuti zvenharo zvitori zvenharo. Bhozi unotoona kuti zviri kuitika zvinobva zvanyanya kuitika ini ndikatarisa nemaziso. Pana kuti kuroya toziva kuti kana indotoroyiwa pandiri pana, but kana ndichiroyiwa ndisingazvione dzimwe nguva ndomboti zviri nani kana kuti zvichiitika tese tarara wozongonza munhu achikudza kunge hope. Kwete kuti muchingopinda mumba ini ndisina kana hope ndogona kutoita 2 hours ndichingoona firimu iroro richiitika ndichimutsa ndombobuda kotora mvura ndombomwa
zvinotozoririsa nenguva yazvinotoda izvo toti takuririsa. Saka tongokumbirawo kubatsira. Saka zvinobata munoita sei? Munoshandisa mvura so kuti munoita sei? Munotarisawo kusvika zvapera? Kungomutsa ikoko kungozunza but totozongosvika pakumbotongosiya so kuti ndingoona kuti zviri kuitika. Dzimwe nguva kupera kwazvo zvinogona kungoratidza kuti wadzikama kumonyiwa keke wanenge wakatobatwa noupenyu kuti ndichawamutsawo from ubva ipapo zvichienda mberi tongona kutotangidza zvimwe rega ndichingotomusiya akaita since ari kuratidza kuti ari stable haana kana chimwe chinhu chiri kuitika paari kandingomusiya akadaro. Ndomamwe marariro kuseni kuchiedza kana kuti nguwai kana deni ndikatobuda ndichienda kwandiromboshandira masa totongogara ndikayatema kuti dzimwe nguva unogona kumbomupeputsa bhozi hatizivi zvinhu zvinezvi zviri kunzi pakutaurwa zvirikuita zvoda kungodambudzira upenyu bhozi dzimwe nguva unogona munzi achitaura kuti ndunzwa mumwoyo mangu kupusha mweya wangu zvokuda kungokuda kubuda. Zvandisingatonzwisiseni kuti kana munhu achiedza kutaura kuti mumwoyo mangu muda kubuda mweya chii chinochitika. Ava anoita kuti handana simba ndikutoona rima chero akarara anenge achingonzwa dzunguri richitenderera. So zvemurodhi tambonzwa achitaura zvemurodhi. Zvemurodhi zvani murodhi nezuro chaiche zvoti zvinotondishamisa tumapoto turimo murodhi ndotanga kana kutoona anogona anga asingatauri nini kana nyaya ndiri kuti tikufamba iye apo iye zvakatomudzvanya pamwe zvikutomuconfuse ana kutaura tumapoto otoona bhutsi ichiramba kusimuka last tomuwanzira nasaidi but unogona kuzongotowedzere speed yonenge munhu ari kuona zano atozoona mota yakutoridza pero chero atofambira murodhi vandazoti iwe vandamupushira kunze kwerodhi ndikati tombogara pasi here because sometime unogona kuzopedzisira waita zvokudonha unokuwara mutara akati harike tifamba but azombofamba but asvika kuti pamwe paakazotomboita kakugara apa tada kutokwira kombi apatenda hazvina kana time kana kumboti kana kuti zvinoti ini handisati ndatombozviona tatotangira kutozviona apo kuti zvinhu izvi taiti vamwe vanhu vanenge vakaita zvihombeka ndo vanogona kusangana mapurobhuzi kana munhu anonzi akauraya munhu kana ano mhosvawo dzake dzainadzo kwete manje uyu kana ukamubvunzawo plus neeji yake yandikamutorawo ndinaye kana kuti nditarisire kuti ane chikaipa chaangadai achiteerana nacho muupenyu hwake handifunge kuti ane chaanoziva hapana asi kuti kutongotambudzwa. Rubatsiro rungadiwe nderokuti chii? Rubatsiro rwakadikana ndiri kutongokumbira kuti dea waedza kungomubatsirawo ye kuno anogonawo kupedza dambudziko rikafanana neroro dea wangomubatsirawo abatsirikane awane kuchengeta vana vake bhozi vana vaisi kana vemudiki akutozviziva kuti ndo zvinoitika na mama vamwe vacho vakuru vari kuchikoro vakutongozviziva kuti ndo zvinoitikawo kuna mai wavo ininiwo paanoda kutongoziva but ininiwo nichiona kuti noupenyu hwatei tichirarama zvatiri kuona pamwe zvikutotipa minyama tese kubva iye neni kutoti tisararama upenyu hwatinofanira kunge tikasikiwa naMwari tichirarama because handifunge kuti zvinhu zvakadaro zvinochikanaka chazvinoda mukurarama kwevanhu saka tikutongoraramawo zvokungoshinga but nguva zhinji ndeyekuti kana tagara tinoita kufunga nezvenyaya idzodzo kuti mumba umu mukumbogarika magarikiro yapi ende hazvinei kuti mumba kana wakangotora kapondo achida wandirira zuvepa unotongoona zvichongoitika so vanotaura zvekuti zvakungowanikira mukufamba kana pakasiyana siyana zvokuti dzimwe nguva totomboti ngatigarei pasi kana taona kuti akatombokwira imwe kombi achida kudzikira patenda akazoona kuchizhanjo nenyaya dzekungoti ukapinda mukombi pasina kana distance yekusvika pagedhapo wabatwa nehope tikati saka totokumbira kuti mhuri yeZimbabwe kana vachigona kuvabatsirawo ngavavabatsiri itamboedzawo inino pandinogona handina hangu mari ikawanda yandinowana ndongowanawo mari shoma yandinobhadhira vana vachikoro nokudi pano pabasa ndo pandosenza pano munhu wandochengeterawo musha uno ari kunze kwenyika anongonditumirawo kamari oko kungotiwo unorarama nemhuri but nemukuzofamba umu wese vanobatsira anoti ndipewo mari yakati pewo mari yakati saka unotoona kuti zvinotopedzisira zvinhu zvacho sasatobhalansi nekutipawo divi renyu renyaya yamaishero basi mazvinzwira mhuri yeZimbabwe nyaya iri kusangana namaishero nevanin'ina vavo kana kuti nevakoma vavo zviri kuitika mufamily mavo. Tabva kutaura nemunin'ina anga achinzi akatanga kuona zvinhu izvi kuBeit Bridge akatipawo divi rake. Taona kuti nyaya dzacho dziri kufambirana sati vari kumonywa vari kuona vision yasisi vavo vakuru asi vari kuti ivo kune zvimwewo
zviri kuitika mudzinza mavo kunana bamukuru kune vemwe vedzinza ravo, asi vari kuti ivo rubatsiro vakasununguka kune vechivanhu, vemachechi, mapostori, vanaprofeti vese vakasununguka kuti vaende zvichingopera chete, nekuti kumonywa kwacho kunoita kuti vapere simba, vanogona kurara murodhi, kungoti vaise musoro pasi varare mumba mavo vombva vatotanga kudzipwa. Vana chaivo vakutoonawo kuti pane zviri kuchinja mumba, vanogona kuona mhuka, vanogona kuona vanhu vanenge vachingofamba-famba. Tichizosangana zvakare mune zvimwe zvirongwa. Zita ndiElizabeth Nyagwiro. Until we meet next time, it's a goodbye for now.